Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi hello mukomanashi muri sei zvenyu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mukomanashi kunyangwe zvangu ndine 32 years but so far ndagara nevarume vanokwana ivo kuita 4. Varume vose ava vakapera kufa. So let me begin my story. When I was still back in our village, uko kwandakakurira, ndakazvarwa ndiine chipo. Zvaiwanzokuitika mukoma ndezvekudai so. Pamba pandaigara pamba pagogo, since vabereki vangu vakashaika ndichiri mwana mudiki. Amai vangu ivo vakabatira chirwere cheHIV ndokubva vachizoramba kunwa mapiritsi vakabva vachizofa. Few years after that baba vakabva vachizotevera. Vainge vava kugara neumwewo mukadzi, then anzi akaramba kuti ange achizogara neni. Baba ndokubva vachizoshaika. After that zvinhu zvose izvo zvainge zviri zvababa, mukadzi uyu anzi iye akabva achizozvitengesa. Neniwo ndozvandakazoitawo pane last husband yangu. Ndakatengesa zvose apo paakatanga kurwara nemakidneys, aita kidney failure. Ndikatanga kutengesa zvinhu zvose. By the time paakazoshaika ndainge ndatengesa upfumi hwake hwose. Mari ndichidya hangu, dzimwe ndichidya nemaboyfriends. So gogo ndo vakazonditora ndokubva vazotanga kugara neni. Zvino ndakati ndava kugara nagogo zvaiwanzokuitika ndezvekudai so. Pamba paitikana pakasvika vanhu like varoi, ndaibva ndatomuka ndobva ndatobuda panze. Varoi vaya ndaitovaona vobva vatiza. Kazhinji ndaizongoona zvakaita zvimumvuri zvevanhu vanenge vari veblack vobva vatanga kutiza. I don't know kuti if I can say my gift was stolen kana kuti chipo changu chakabva chachizoshandurwa. Zvimwe kuda ndingadai ndakazoita pastor, maybe kana ng'anga inobatsira vanhu mune zvakanaka zvinenge zvisina satanism mukati. Asi kana ndikanzi ndava ng'anga ndinenge nditori a devil worshipper, a satanic traditional healer, nekuda kwemamwe mabasa awo andakazodzidziswa mushure mekunge varoi vaya vazondiita win over to their kingdom. Right now I can call myself more like a devil worshipper. Ndakazoti apo pandainge ndava grade 5, vanhu vazhinji kana ukavabvunza kuti iwewe pawainge uri mugrade 5 wainge uchimboita nezvei, they cannot even remember. But not as for me, inini ndinorangarira zvose mufunge zvenyu mukoma. Everything zvakaitika ipapo pandakazoitwa a devil worshipper nevaroi vemuvillage, zvose ndinozvirangarira. Saka muvillage umu mainge muine vakadzi vakawanda vainge vachiita zveuroi. Apa vainge vakavenga gogo because gogo vangu vainge vari munhu ainge achinamata. Ende panguva yacho iyoyo rainge riri gore renzara, apo pakazotanga kuunzwa chikafu cheUnited Nations chichidoneterwa vanhu vainge vachitambudzika muvillage. Sezvo amai vangu vainge vakafa neHIV, zita ravo rainge rakanyorwa. Saka zvainzi vose vanorwara neHIV kana kuti nherera dzainge dziine vabereki vakafa neHIV dzinofanira kuti dzinge dzichipiwawo chikafu. So gogo zita ravo ndo rainge rakanyorwa sezvo vainge vari ivo guardian. Gogo vangu neumwe mukadzi uyo ainge ari muroi aingozama kungouya pamba achida kupinda, but ndaibva ndamuka obva atiza. Ainge ari muroi. Zvino vari vaviri vainge vachinetsana, ende vainetsana physically, asi gogo vasingatozvizivi kuti usiku mukadzi uya ainge asingarari achingoya kuzongorwidzana nagogo, because gogo vangu ndo vainge vari secretary. Saka mabhuku ose ainge achigara kumba kwedu isusu. Saka uyo mukadzi aiti kana mabhuku akamboenda kumba kwake aibva achizoedha mazita dzimwe hama dzake, dzimwe dzinenge dzichitogara kune mamwe mavillages anenge ari kure. Saka chikafu chaichiya chaidoneterwa vanhu vanenge vachitambudzika cheUnited Nations chaizoti kana chikauya, then iye aibva achizoita kuti hama dzake dziuyewo kuzokolekta chikafu chechiya, then vobva vachizoenda dzimwe nguva vonotengesa chikafu chimwe chavanenge vatora
2 times. Saka vaizonochitengesa chikafu chechiya at a higher price. So gogo vainge vakazviziva kuti ndo zvainge zvichiitika izvozvo, ndokubva vatizotanga kunetsana. Apa gogo vangu vainge vari muKristu, vasingafariri vanhu vanoita zvichitsotsi ende vachitorera vanhu vanotambudzika chikafu chavanenge vachifanira kuti vange vachizopiwa. Asi vainge vasingatozvizivi gogo kuti munhu uyo wavari kunetsana naye anoita zvekuroya, asi mukadzi uyu ainge asingakwanisi kupinda pamba nekuda kwangu because ndaizomuka. Then pandakazomubvumidza kuti ange achizopinda pamba pedu, this was after andipa mari. Musi waakandipa mari, musi wacho iwoyo ndakanonoka kumuka nekuda kwemamwe mazihope andainge ndakarara ndichirota nemadzikirira. Saka ndakazoti ndava kuenda kuchikoro, vamwe vangu vose avo vandainge ndichifamba navo vainge vatondisiya. Ndokubva ndatanga kufamba ndichimhanya nekuda kwekuti ndainge ndanonoka. Ndakabva ndati pano ndava kutodimbudzira nemune kamwe kasango kuitira kuti ndige ndichizokasika kusvika kuchikoro. Then ndakazoti ndichifamba ndirimo mukasango muya ndipo apo pandakabva ndachizosangana naye mukadzi uya. Mukadzi uya ndakati ndasangana naye akabva andibvunza kuti ndainge ndichimhanyira kupi. Ndikamuudza kuti ndainge ndichienda kuchikoro sezvaainge achiona ndakapfeka uniform. Akabva anditi zvino kuchikoro kwacho kwaunoenda usina school bag here ende usina chikafu. Ndikamuudza kuti sezvo ndainge ndanonoka kumuka ndokusaka ndainge ndisina kukwanisa kuzvigadzirira mupako wekuti ndige ndichizoudya kana ndava kuchikoro. Ndakabva ndaona kuti ainge akabata plate akabva anditi chikafu ichi. Ndakati ndichinotora chikafu checha kuti ndige ndichidya sezvo ndainge ndichinzwa nzara. Ndakatoona kutoti rainge riri sadza nebhinzi ainge akazvipakurira muplate yedanda, asi ndakatoona kutoti sadza racho rainge richiri kutopfungaira, zvekare nebhinzi dzainge dzichiratidza kuti dzainge dzichangobva mukuburwa pamoto. Akabva anditi handei tinogara apo. Takabva tafamba tichienda kure nekarodhi kaya nekuti kainge kari karodhi kainge kachishandisiwa nevanhu vakawanda. Tikaenda tikanogara zvedu paruware patainge takagara isu vanhu vanenge vachifamba nekarodhi kaya taikwanisa kuvaona, asi ivo vanenge vasingakwanise kutiona. Ndokubva tatanga kutaura paya zvokuenda kuchikoro. Ndakabva ndazotozvikanganwa. Chikafu chandakadya musi iwoyo kunyange zvaro rainge riri sadza nebhinzi, asi zvainge zvichinaka kuita sekunge chimwe chikafu chinotobikwa kana pahotel. Ndo zvandainzwa panguva yacho iyoyo. Akabva achizondipa mari akanditi mari iyi ndoda kuti unge uchizoenda kunotenga zvaunonzwa kuda kumashops. Nguva dzatofamba ende kuti unge uchienda kuchikoro unokwanisa kuzonorohwa nematicha. Hakuna mwana anoda kurohwa naticha. Ndakabva ndati pano ndava kutoswera hangu muno mumusango. Ndakazoswera ndiinaye mukadzi uya ndiye akazotoenda kumagrosa akanonditengera chikafu nemari yaainge andipa, asi akati mari iyi yandiri kukupa ndivimbise kuti nhasi unokwanisa kuzondibvumidza kuti ndinge ndichizoita zvandinoda. Handina kukwanisa kunzwisisa, asi ndakabva ndangoti it is okay. Mukadzi uyu akabva achizoenda zvake. It was somewhere kuma past 12 paakazosimuka akaenda. Then ndokubva ndachizosara hangu ndiri ndega. Mushure mekunge mukadzi uya aenda ndo pandakazoendawo kumba pandainge ndava kuziva kuti iko zvino zvinepava nezuva zvinoreva kuti vamwe vangu vatopedza kuchikoro, vava kutobva kuchikoro. Ndokubva ndadzokera kumba. Gogo havana kana kumbondibvunza kana kuita hanya nazvo, asi ndainge ndiine tuzvikafu twandainge ndiinatwo twandainge ndatenga ndichishandisa mari yaya. Sezvo pamba painge pasina kana chikafu, gogo vakatofara. Havana kundibvunza kuti mari iyoyo ndainge ndaiwana kupi. Takazoti tadya tarara nagogo, ivo vakaenda kunorara kurumu kwavo, ino ndikaenda ndikanorara kurumu kwangu kwandainge ndichirara ndiri ndega. Ndo pandakabva ndachizonzwa voice rainge riri remukadzi uyo ainge ambondipa chikafu makuseni. Ndakabva ndachizobuda panze. Pandakabuda panze ndakabva ndachizomuona ainge ari iye akamira nevamwe varume vari 3 neumwe mukadzi. Ende varume vaya vainge vakabata mabvumo, asi zviso zvavo ndakaona kuti they had familiar faces. Saka iye neumwe murume neumwe mukadzi vainge vachibva muvillage medu imomo. Then vamwe vaviri ava
vaibva kune rimwe village but rainge riri kure. So vakabva vachizotaura neni, mukadzi uyayo ndokubva achizotanga kufamba, asi kupinda mufence medu ainge asingakwanise. Akabva ati chiitaka zvinoita kuti ndikwanise kupinda muyadhi. Ndikabva ndati why muri kuda kupinda? Akabva ati nekuti ndikuda kuti ndinge ndichizombotamba rure nagogo vako. Handiti ndakupa mari here masikati ukandivimbisa kuti uchazondipa mvumiro yekuti ndige ndichizopinda muyadhi magogo vako. Chiita se zvawandivimbisa kuti uchazoita paya pandakupa mari. Saka akabva achizoti kana ukandibvumidza nhasi uno kuti ndige ndichizotamba rure nagogo vako, kunyange mangwana ndikazouya zvekare ndichingopedza kutamba nagogo vako ndinobva ndakupa mari. Saka nekuda kwemari ndakabva ndachizomubvumidza kuti ange achizopinda. Akati iye atanga apinda, then vamwe vaiva ainge ainavo vakabva vachizopinda, ndokubva ndatobatwa nehope. Mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndachizomuka. Pandakamuka gogo ndakaona kuti vainge vasati vamuka. Ndakabva ndachizoenda kubedroom kwavo, wanikwe kuti gogo vainge vasingatombonzwi zvakanaka, vainge vatobatwa nestroke, kana kumuka vainge vasingachakwanisi kana kutaura. Ndakamhanya ndichiridza mhere. Vamwe vavakidzani vakauya vakavaona gogo, takabva tachizovaisa mungoro, vakabva vachizoendeswa kuclinic, vakatransferwa vakaendeswa kuhospital. Gogo vakabva vachizoshayika. Mushure mekunge gogo vashayika, zvino nekunherera hwangu ndainge ndava kusaziva kuti ndichaendepi. Saka mukadzi uyu akabva achizoti aikwanisa kugara neni, ndokubva ndatanga kugara naye mukadzi uya. Zvino ndakati ndatanga kugara naye mukadzi uyu ainge ava kundishandisa because ndainge ndiine chipo chandainge ndiinacho ndechekuti ndaikwanisa kutaura nemweya yakasiyana like munhu woga uyo anorarama pasi pano pezuva anenge aine ngirozi. Vamwe vanodziti ngirozi, vamwe ndo vanoti midzimu, asi umwe noumwe anenge aine mweya depending nekuti unobhilivha zvipi, asi kunenge kutori nemweya uyo unongogara wakaringa ziso rawo pauri uchikuchengetedza. Saka ini chipo chandainge ndiinacho ndechekuti vaiti kana vakandimutsa usiku vachiti muka kune kwatiri kuenda kwatikufanira kuti tinge tichienda kunobata basa, then taizoti kana tasvika pamba pemunhu uyo wavanenge vachida kuroya, asi nehudiki hwangu vaingondiudza kuti vari kuda kutamba nemunhu iyeye. Pamusha woga pataisvika, mweya yacho yataisangana nayo, kana kuti kuchirungu maguardian spirits acho andaisangana nawo ainge akasiyana. Mamwe ndaiona ari maguardian spirits anenge aine mapapiro, mamwe anenge asina. Vamwe vairakidza kuti vanenge vaine simba, asi vamwe vakawondoroka vasina simba. So ndaizoenda ndobva ndanotaura nawo maguardian spirits aya, ndobva ndavaudza kuti ndainge ndichikumbira kuti vandivhurirewo ndikwanise kuzopinda ndichitamba nevanhu vepamba pacho ipapo. Zvinhu zvandainge ndichiitiswa ndaitoona kuti zvinhu zvandiri kuitiswa sandi zvinhu zvakanaka, because vanhu ava ivo vaiti kana ndikangopiwa mukana wekuti ndinge ndichingopindapo pamba pacho ipapo, ivo vaibva vachizotevera vakawanda vachimhanya, vobva vapinda vobva vatanga kuroya vanhu vepamba pacho ipapo. Apa ndakatomboenda ndikatombonotaura nedzimwe hama dzaamai ndikadziudza kuti kwandainge ndakagara ndainge ndisina kugara zvakanaka, even though ndainge ndisingakwanise kuvaudza zvose izvo zvandaimanikidzwa usiku kuti ndinge ndichiita, asi ndaingovaudza nemadimikira kuti dai zvaibvira manditora ndakwanisa kugara nemi, asi nekuda kwekuti kwainge kusina ainge achida kugara neni, ndaizongogumisidzira ndadzokera kwavari amai vaya. And as an orphan who had the mother and father both passing away from HIV, makore acho iwawo waiti kana zvikanzi vabereki vako vakafa neHIV, vanhu vaitotanga kutokusema vachiti zvimwe kuda newewe chirwere unacho. Saka mukadzi uya she was the one who raised me, aindipa pekugara, chikafu, asi ndaizoti kana paya tava kuda kuenda kunorara, mukadzi uyu aibva achizondipa chikafu obva anditi chikafu ichi noti unge uchizochidya kana wava kunorara. So ndaitomeka sure kuti paya
patinenge tava kuda kudya chikafu cheusiku, inini ndaisanyanyisa kudya steak, ndaingodya a light meal knowing kuti after that ndichazopiwa zvekare zvimwe zvokuti ndinge ndichizodya. Saka chikafu ichocho ndo chavaishandisa pakuzondimutsa. Ndaizonzwa mavoices avo ngotaura vari panze, ndobva ndatoziva kutoti nguva inenge yakwana. Then ndaitonzwa mukadzi uye achiti, mwanangu mwanasikana, mwanangu chimuka nekuti kune kwandiri kuda kuti unge uchindiperekedza. Pane vanhu vandiri kuda kuenda kunotamba navo nhasi, asi handisi kukwanisa kuti ndinge ndichipinda pagedhi repamba pavo nekuti pane mweya uyo usiri kuda kuti ndige ndichizopindapo. Saka iwewe ndiwe unokwanisa kuzopedza mweya wacho simba kana ukataura nawo. So ndaibva ndachizoenda naye mukadzi uyu. Ndainge ndangofananawo nechikwambo chavo chavainge vachishandisa, ndichingoti asi zviri nani nekuda kwekuti ndine pekugara, haadi kundiona ndichishungurudziwa nevana vake, uye zvekare anondipa zvokudya nemari. Ndo zvainge zvakandikoshera panguva yacho iyoyo. Then nerimwe zuva ndakazoti ndapiwa peace job because ndo zvimwe zvaitondiraramisa. Muvillage zvainge zvava kutozivikanwa kuti kana uine mabasa ako epamba aunenge uchida kuita, kunyange nedhola, ndaiswera ndichifondoka muswero wese wezuva ndichiita mabasa ese epamba kuti ndikwanise kungopiwa dhola iroro. Saka pane umwe mukadzi uyo akazondidaidza, ainge achiri muzvere, akati ainge achida kuti ndinge ndichizouya kuzomuitira mapeace job ekuwacha. Ndakabva ndatora hembe ndikadzizadza mumadhishi ndokubva ndachizoenda kurwizi kwatainge tichiwachira. Ndakati ndiriko kurwizi kuya ndopa ndakabva ndachizosangana neumwe mukadzi uyu ainge akanaka. Pandakamuona ndakabva ndati, mukadzi uyu kunyange hembe dzaakapfeka handifunge kuti ndowe muno muvillage, anenge atobva kudhorobha chete. Ndakabva ndamubvunza kuti ko iye ainge ambori aniko uye zvekare muvillage medu ainge achidei. Akabva anditi, usati wandibvunza mibvunzo yose iyoyo yauri kuda kundibvunza handingakwanisi kukupindura, asi mubvunzo wangu kwauri ndewekuti ko musikana akanaka kudai so akasvika kudai ari kutsvakeiko mumaruzevha kumamisha? Tariraone kuti wangosakara. Ko haudi here kuti ndinge ndichizoenda newe kudhorobha ndikutsvakire basa? Ndakabva ndabvuma paya, kunyange ainge ari munhu wandainge ndisingatombozivi. Saka mukadzi uyu paakazotanga kushanduka achiita nyoka, ndakabva ndatozviziva kutoti haasi munhu wandiri kuona, asi yainge itori njuzu, sezvo ndainge ndiri pedo nerwizi. Ndikati iyi injuzu chete. Ndainge ndiri munhu ainge akasangana nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinofamba usiku zvekuti ndainge ndava kusatombovhunduka. Kunyange pandakaiona njuzu iyi handina kana kumbogara ndakavhunduka zvachose. Akashanduka akabva achizoita nyoka, akabva ati, iwewe handichadi kuti urambe uri muno muvillage nekuti ndine misheni yako yandikuda kuti ndige ndichizokupa. Misheni iyi zvino muno muvillage hazviiti, unofanira kuti unge uchizoenda kudhorobha. Zvino ndava kuda kukupa zvipo zvako zvandanga ndakamirira makore ose awa kuti ndige ndichizokupa. Ndakati ndisati ndapindura ndopa ndakabva ndachizoona njuzu iyaiya pati yakaita nyoka, yakabva yachizojambira mumvura ikaita kanguva karefu ingorimo mumvura zvichiita sekunge sevision mukoma. Apa ndainge ndava kufara zvino kuti njuzu iyi iri kuti iri kuda kundipa makomborero. Ko yazoenda kupi? Nekuti ndainge ndasvikawo pakuneta neuroyi hwemuvillage, because varoyi vekumavillages havambokuroyere zvinhu zvekuti zvinenge zvichishamisira. Ndainge ndaneta neupenyu hwakadaro, zvimagaraji zvemumavillage kuti yeye munda wangu, vanhu vachinetserana minda, vanhu vobva vatoroyana. Plus painge paine umwe mukomana wandainge ndichiwirirana naye uyo akazoroyewa mumaso angu ndichiona zvichiitika. Ainge ari munhu ainge ari intelligent, akazoti ava kuda kunonyora A-level yake, ndipo apo pavakabva vachizomugadzira kusvika pari nhasi anotopenga. Nanhasi uno anotopenga nekuda kwekuti akaroyerwa nyaya iyoyo yekuti ko akagopasa sei form 4 atova form 5, hanzi form 6 iyoyo kana akaipasa achabva achizotanga kutivhairira. Saka zvinhu zvainge zvava kungogara zvichingondiboa kuti muno muvillage mune varoyi. Apa neniwo I am part
of that kungoshandisirana mhiko dzakashata. Munhu akanzi ari kuenda kudhorobha kunoshanda, motomupikira mhiko dzekuti kudhorobha ikoko kwaari kuenda anofanira kuti anga achizodzoka asina kana chaanenge ainacho. Mhiko dzekungoti vanhu vatambure chete nezvirwere zvakasiyana-siyana pasina anenge achida kuona kubudirira kweumwe. Saka mukadzi uyu paakandiudza zvekuenda kudhorobha ndakafara chaizvo. Njuzu iyaya yakazongokaruka zvino yabuda mumvura yainge yakabata dinner plate. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndige ndichidya hove yainge irimo mudinner plate, but njuzu iyi payakabuda yakabata dinner plate ndakangoiona kwemaseconds ikabva yatonyangarika ikandiudza kuti mushure mekunge ndadya hove iyoyo isina kubikwa yainge iri mudinner plate yainge ichazondiudza zvose zvaifanira kuti zvinge zvichizoitika. So ndakabva ndatora hove iyaiya ndisina kana kumbosema kana kuita sei, ndakabva ndaidya. Apa ndainge ndanzi dinner plate iyaiya ndaifanira kuti ndige ndichiikanda zvekare mumvura nehove iyoyo yandinenge ndadya zvimapisi zvinenge zvasara ndozvikanda zvekare mumvura. Ndakaita saizvozvo ndakashamisika because hembe dziya dzandainge ndauya kuzowacha kurwizi dzose mukoma dzainge dzatowachwa dzikabva dzatoyanikwa nekutooma. Zvinhu zvakatondishamisa. Kana amai vacho ivavo pandakazoenda nehembe idzodzo vakatoshamisika kuti so fast. Ndikangoti zuva sezvamuri kuona kuti riri kupisa iri, saka ndakasikawo kuwacha idzowo dzikakasikawo kuoma. Ndakazoti ndava kufamba vandipa $50 ndo pandakabva ndachizonhonga handbag. Ndakasangana nehandbag sezvandainge ndaudzwa nenjuzu iyaya kuti pane handbag rauchanhonga. Handbag iroro kana warinhonga unotsvaka pekuti unoriwandisa muri musango, then kana zuva radoka kusati kwasviba obva wachizouya uchizoritora. Ndaitya kuti zvimwe kuda rinobiwa, but njuzu yacho yainge yakanditi hakuna kana umwe munhu anenge achimboriona handbag racho iroro. Pandakariona mukoma rainge ritongori pakati peroad, ndikabva ndarinhonga nekukasika. Apa ndainge ndotya zvino ndikati zvimwe kuda mune chikwambo, but ndikati hakuna njuzu dzinomboita zvezvikwambo. Ndokubva ndachizopinda musango ndikanoriwandisa handbag reyariya. Zuva rakazoti radoka ndokubva ndachizobuda ndikaenda ndikanoritora handbag reyariya. Pandakazodzokera naro kumba ndichinorivhura kudai ndikabva ndaona kuti mainge muine mari iyoyo ndakanzi ndo yandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa kutenga hembe dzangu dzakanaka uye zvekare nekuzovhura katakshop. Ndakabva ndachizoita saizvozvo. Saka makuseni oga ndaimuka muhandbag umo muine kapepa kanenge kakanyorwa. Saka ndakabva ndachizomuka one day mainge muine kapepa kainge kakanzi yainge iri nguva yangu yekuti ndige ndichizowanikwa, asi ndaifanira kuparadza marriage yemurume wandainge ndichazodanana naye. Ndikabva ndachizoona zita rainge rakanyorwapo. Apa ainge ari munhu wandainge ndisitomborina kana tiri naye, apa asitomborina kana mari, zvekuti isusu vamwe vainge vatova nezvimatakshop tainge tichitozviona sekunge ndisu tatova vapfumi muvillage imomo. Ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomusejusa kuti ndirare naye. Ndakamutsvaka zuva racho iroro, ndikabva ndachizosangana naye ari mugomo achitema huni. Ndikabva ndabvisa nhumbi dzangu mushure mekunge ndazvikurura nhumbi, akabva auya akabva arara neni. Saka ndakabva ndachizotanga kugara naye. Mushure mekunge ndatanga kugara naye ndo pandakatanga kurara nabamunini munin'ina wake. Apa mudzimai wake mukuru ainge aripo zvekare. Then ndakabva ndachizopfuurira bamunini vakazosara vachizviita izvo. Mushure mekunge nemurume uyu tatiza tava kugara mutauni, bamunini ndikavaudza kuti kana mukakwanisa kundiurayira amai guru kana mwana ndinokuzvarirai. Saka vakabva vachizosara vakaisira amai guru vavo poison, first wife yemurume wangu. Apa ndainge ndatova naye kudhorobha. Ukuwo kudhorobha kuya ndakabva ndatanga kumupa mishonga yekuti ange achizowana anomubaya nebanga ange achizofa. Ndaimubikira mishonga yakasiyana-siyana ndobva achizotanga kuita zvekunwa doro. Apa ainge ari munhu aiitawo zvekunamata patainge tichiri kumusha achienda kumasowe, but patakauya kuHarare ndokubva achizotanga kuita zvekunwa doro. Ariko kuBhawa ikoko
ane umwe mukadzi aiitawo zvechipfambi uyo waakatanga kufambidzana naye. Nerimwe zuva vakabva vachizorwira mukadzi uyu neumwe murume akabva abayiwa nebanga kwava kuzofa. Iniwo ndakabva ndachizongototiza ndikatanga kugara kune rimwe location uko kwandainge ndava kungoita zvingodanana nevarume vevanhu, but ipapo ndainge ndava kushanda samaid. Saka zvandaingoita ndizvozvo zvekuti kana ndikawana basa, kana ndawana basa usually before ndisati ndaenda kunotsvaka basa pamba pacho ipapo, ndaitomuka ndobva ndatoona kutoti muhandbag memiya munenge muine katsamba kanenge kakanyorwa nenjuzu iyaiya yobva yatonyora kutoti unofanira kuti unge uchienda pahouse number yakati ende kwakati. Ndobva ndatoona kutoti munenge mutori nemari inotokwana mari yekuti ndige ndichienda ikoko. Ende pandinotosvikapo pamba pacho ndinotosvika vanhu vepo varipo, ndototsvaka basa. Vanhu ivavo vobva vatongondipinza basa even though kanenge kari kekutotanga kutoonana. Ndobva ndatotanga kutogarapo pamba ipapo. Saka mission yangu inenge iri yekuti vanhu ivavo ndinofanira kuti ndige ndichivaparadzira marriage, noti kungoparadza marriage yavo, asi ndinofanira kuzosara ndichigara nemurume wepo. Mushure mekunge ndagara naye, njuzu yaya inozondiudza zvandinenge ndichifanira kuti ndige ndichizoita. Saka varume vose avo vandinogara navo vanozosvika pakuzofa. Ende murume uyo wandakazopedzisira kugara naye ndakatanga zvekare ndichashandira mudzimai wake, ndakatanga ndichashanda kuflea market kwake. Mushure mekunge ndamushandira mukadzi uyu kuflea market kwake, akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichizoita maid because ainge atsvaka zvekare umwe akati uyu maid uyu handisi kumunzwisisa, anenge ari kudanana nemurume wangu. Ndokubva achizomubvisa kumba akabva achizotanga kumushandira kuflea market asingatozivi kutoti ainge atotora hake nyoka ine poison musango akaiisa mumba make. Ndakatanga kumushandira mukadzi uyu, ndaiti kana iye asipo ndaipfugamira murume wake ndichimurakidza imwe respect because chandakakasika kudzidza mushure mekunge ndamuka ndikaona kuti muhandbag mainge muine katsamba kainge kakanyorwa kuti chiparadza marriage yavo nekuda kwekuti nguva yakwana. Zvino ndaiti paya kana asipo ndopfugamira murume wacho ndichimurakidza respect, ende iye murume wacho ainge ava kunditarisawo neziso rekuti ainge ondichiva. Zvino apa ndainge ndakaudzwa kuti kana ukatenga mafuta akati, iwo pachezvawo mafuta iwawo anounza yavanoti Jezebel spirit kwauri. Mafuta aya angori very simple. Mamwe anozorwa nevakadzi awa ekubleacher anonzi Carolite anofambidzana neJezebel spirit nekuda kwekuti vacho vakamagadzira vaiziva kuti vakamagadzirirei. Ndakanzi ndige ndichitanga kumashandisa mafuta iwawo eCarolite kuitira kuti Jezebel spirit inge ichizouya kwandiri kuattracta murume uyo wandainge ndichishandira. Apawo mukadzi wacho ainge akagarwa nethe spirit of Jezebel. Saka madhimoni vanhu havatozvizivi kuti madhimoni anotoshandidzana, nekuti kana akasashandidzana ko zvinozoita here kuti kingdom yacho inge ichizongoramba yakamira kuti dzi. Saka ipapo Jezebel spirit rainge riri pana madam boss vangu raitokonzeresa kuti ivo vange vachizobata murume wavo rough nekutrita murume wavo rough nekuramba kurara nemurume. Vava kuita sekunge munhu ari kufambidzana nomumwe murume, izvo kwani kwainge kusina kana chikomba zvekuti dzimwe nguva vaikwanisa kungokaruka vatongoti ndinonyengwa kaini, ndinonyengwa, ndinodiwa nevarume vakawanda. That is the spirit of the Jezebel inenge ichitotaura through the woman iye anenge achiti ndinonyengwa, ndinonyengwa, mweya wekuzvikudza, mweya waJezebel. Iniwo wainge wakandigara, asi kugara kwawainge wakandiita sezvaingoita Jezebel aiti kana aine murume wake ainge asingazvikudzi, aiva mukadzi ainge aine respect such that murume wake aisambozviona kuti mukadzi wangu uyu iye she has that spirit. Saka ndaiti kana ndine murume wavo ndainyatsokuva sejusa zvekuti vaifantasiza about me becoming the wife vasingatozvizivi kuti I am a demon possessed woman. Saka takazichizotanga kudanana
tatanga kudanana kudaro, ndakashandisa zvekare mweya iwoyo waJezebel kumanikidza murume uyu wandakapedzisira kugara naye kuti ange achizoramba mudzimai wake. Akangoti aramba mudzimai wake, ndopandakabva ndachizotanga kumurakidza matrue colors. After that he saw kuti he had made the biggest mistake. By the time apo paainge ava kuti tinofanira kuti tinge tichizorambana, I had broken him from the inside out. So zvakazotanga kuitika, iniwo ipapo handitonzwisise, even though ndiri munhu anoona zvinhu zvakawanda zvemumweya, but handitozivi kuti chii chakaitika. Ndakazotanga kuona imwe njuzu iyi pandakaiona, it was one Valentine's. Takati taenda out for a dinner date nemurume. Patakadzoka takati tiri mubath, tichitonobuda mubath, ndikabva ndaona kuti mubedroom mainge muine njuzu yainge irimo. Iye murume wangu haana kana chaakamboona kana kufungidzira. Ndokubva njuzu yaya yazoti patainge tirere tichisika bonde inini nemurume wangu, iyo yainge yakangomira. Ndokubva yachizotanga kuzvibata-bata ichiita sekunge yainge ichizviita iri yega. Yapedza kudaro yakabva yachizonyangarika. So sezvo ndiri munhu wekuti ndinowanzokuenda kumadhina akawanda emanjuzu, handichazivi manje kuti njuzu iyi kuti ndo kwandakaiwana here kana kuti kwete, because kose kunenge kwanzi kuri kuitwa zvemadhina emanjuzu mamwe aya anoadvertiswa pamagroup ema-Facebook nemagroup epama-WhatsApp, ndinowanzokuenda ikoko. So zvimwe kuda ndo ikoko kwandakaitorawo njuzu iyi ndisingazivi. Saka njuzu iyi yakangoramba ichingouya ichingodaro until one day ndainge ndakatorara. Yakauya ainge ari masikati, broad daylight asikana. Ndokubva yangokaruka yapinda muroom mandainge ndiri, ikabva yazondimutsa. Handina kuvhunduka. Yakabva yachizondiudza kuti iyo yainge iine chishuviro chekuda kunzwa kuti kurara nemunhurume zvinomboita sei. Ndikabva ndati zvino ndokubatsirai seiko nai vasikana. Ikabva yachizondipa chain. Yakanditi necklace iyi, pose paunenge wava kuzorara nemurume wako unoitora necklace iyi obva wachizoipfeka. Saka yakabva yachizogadzika necklace iyaya padressing table, ndokubva yanyangarika. Ndakazosimuka ndichibva pamubhedha pandainge ndakarara, ndikabva ndachizoitora necklace iyaya, ndokubva ndaona kuti yainge yakanaka kwazvo, ndeye gold asi ine ka emerald ke green kakanaka kanopenya. Ndikabva ndanzi handifanire kuti ndinge ndichigarisa pazuva masikati, ndinoigarisa panzvimbo pekuti hapapindi kana light. Saka ndaingoihwandisawo muwardrobe. Murume aizoti kana adzoka achibva kubasa, kana tichida kutamba mutambo wedu wemubedroom, ndobva ndachizoitora ndobva ndachizoipfeka. Uye zvekare kuburikidza nezviroto ndainge ndiine hope dzandainge ndakarotesewa nayo njuzu iyaya, uye zvekare nechirudzi chacho icho chainge chiri fani, nekuti ndaitadza kutopronounsa mavara acho iwawo, asi ndaiti kana nguva yacho yakwana ndaizongokaruka ndava kutokwanisa kutochitaura chirudzi chacho ichocho. Iye murume wangu anenge ari pazasi pangu panguva yemutambo, ndiri pamusoro pake ndakamutarisa sezvandainge ndakadzidziswa nayo njuzu yacho. Then ndaibva ndazomuhypnotiza obva atanga kurotomoka. Ndopandaizoona njuzu iyaya yaingokaruka yapinda muroom mandinenge ndiri. Kumusana kwangu uku ndine chidzvanga kuita sekunge pane pakambobundira ropa, ndopainopinda napo zvekare nekubuda napo kana ndiine murume wandinenge ndichifanira kuti ndige ndichizorara naye. Yaipinda mandiri nekumusana kwangu apo pandinenge ndiri pamusoro pemurume, ndobva ndachizotanga kurara nemurume. Zvino zvinoitika ndezvekudai. So kana uri munhu anorarwa nezvikwambo kana kuti nemamwe maspiritual beings, zvinozokupa mweya wejambwa nemunyama zvekare nezvimwe zvirwere zvekuti zvinenge zvisingarapiki. Saka murume wangu sezvo ndainge ndogara ndorara naye ndiri njuzu, so akabva achizotanga kurwara nemakidneys, akazoita kidney failure. I made sure kuti ndakatengesa maassets ake ose asati afa, uye zvekare ainge agara ari munhu ainge aine zvikwereti. Ipapo zvikwereti izvi ndakamumanikidza kuti ange achizvitora. Zvandaiita mukoma, ndaiuya nemapepa acho iwawo ekubank, ndobva ndamuudza kuti ndinoda kuti ange achimasaina. Ndobva ndamunyepera, ndobva ndamuudza kuti mapapers awa andikuda kuti unge uchizosaina, mapapers ekuti tinge tichizokwanisa kuenda kuIndia so that we can get cured. Obva asaina iye asingatozvizivi kuti mapapers ekutora loan kubank. Mari idzodzo ndakadzishandisa dzimwe dzandaipa maboyfriends angu
akasiyira vana vake nhamo yega yega, haana kana chaakasiya. Apa pandakatanga kudanana naye ndichimushandira ainge ari businessman. Dai mukadzi wacho angasiriwo munhu ari jacked up kutaura kudai, dai vana vacho vachitongodyawo nhoko dzezvironda. Ndo zvandakaitawo izvi mukoma, but ndakazviitawo nekuda kwekuti ndakagara ndatogarwa nemweya wacho iwoyo, ndikagadzwa mweya uyu nevaroyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi nhamo yakatangira pakafa amai vangu. Strange things indeed they do happen in this world.